Rodine mafeso mutoro wandakatakura uri kubaya unge crown ya Jesu everyday urombo nomukira kundirova mamba makumeso brode unongoiziva mukutamba kunge macheso ndaita ninyaze kukanga kanga kuwedzerera kari ndichipamba ndichibamba ndinyepera vanhu kuti ndine mari asi ndichidirwa mvura nemota dzevanhu vane mari kuloja mutangwe na vamwari busy kuvaka ma two story life ya mugeto mwari ndiri kuchema ma lips angu ari kuneta nekuti chikuru kufema kipinze oma white masango acho machema do life ya mugeto ndirungoyona pamuno sekufema But ngori ziroto ngorota opedze mambo tikarara tamuka chimoto tuwanzo chinje na hembe zatubuda nadzo pamafoto unemployment rate yakawanda kuda number zeloto tokova anyhow so knock as long as tunes are mighty marasa sekwa yava tatongoda isu simari mkazotora tapisa smart nengerere smart remare mucheche mne matara ngoti atisipaduse nepahari nokutori bom katidedza kokotora mbagama Life in Jecha.